Ya, kule ndine nyaya ndinayo, inyaya diki diki. Ndanzwa kurwadziwa mwana wamai. Hameno kuti iwo unopaonawo sei, oro mhuri yeZimbabwe iri kupaonawo sei. Kule kune nyaya ndanzwa kwatapfumanei, nyaya yemawar veterans. Nyaya yemawar veterans yandibata, nyaya yange ichitaurwa nevamwe vanonzi Baba Lobo. Vanga vachitaura nyaya yavo, mabhombero avakaita matengi efuel aya mumheni mutaundi ndichiri kunzi Salisbury nguva yehondo. Varume vakabata kubata kwakasimba, asi pakubata kwavakaita vakabata vakawanda, asi kwakazosarawo vashoma shoma. Vamwe vakafira muthat process vakafa, vamwe vacho vakaremara nanhasi. Vane urema hwavari kunetseka nahwo mukurarama kwavari kuita. So ndo zvinhu zvandibata bata. Saka ndiri munyaya, ndiri munzira iyoyo kunge ndichiteerera zvanga zvitaurwa naTapfumanei waine iyeyo Lobo, muwar veteran Lobo. Zvakawanda zvaataura, ndichibudikidzawo namudhara wangu inini aive muwar veteran. Mudhara wangu inini akafa asina kuwana ma50,000 ari kutaurwa nhasi, asi waitowo muwar veteran. Vakasiya mudzimai vanowo mai vedu isusu, havana chavakawana, asi vakazongobhenefitawo mapensheni manaya. Mari dzemudyamugere ndo dzavakawana chete, asi mari dzewar veteran hadzina kubuda nanhasi. Asi hangu ndikutaura nchirwira kune vapenyu nanhasi vasiri kubatwa zvakanaka, asi vakabata basa rakanaka kudai so ratiri kuyemura nanhasi, kuti varume ava vakashanda basa rinonakidza, ende basa rekuita kuti nanhasi vamwe vanhu vadye, vamwe vanhu vatengerane mazinavhara, vamwe vanhu vapiwe maGD6 mahara nehurumende, vamwe vanhu vaite mamainzi. Zviri kubudikidza nevarume vangu vari kuhonda avavo. Urikubata. Saka ndoda kuona kuti hurumende yedu yeZimbabwe kudai yenge iri imwe ka, ichinyatsobatawo mawar veteran zvakanaka, mawar veterans achipuhwo mari inotenga. Zvinhu izvozvo zviri kundirwadza. Hurumende yedu dai yanga ichiteerera, apa ndo payaifanira kumboteerera. Yambomira kupa vanhu motikari, yambomira kupa vanhu zvinhu zvemahara, ingave munhu weZANU-PF, yambomira yambofokasa nevanhu vakaremara kuhondo, nekuti vamwe vanhu ivavo havasisina vatariri, vamwe vanhu vamapofu, vamwe vanhu havachatoiti zvavanofanira kunge vachiita mukurarama, asi zvakakonzereswa nekuda kwenguva yehondo. Hongu yakanga iri sacrifice, asi vaisacrificera nyika ineyi kuti tigare zvakanaka nhasi zvatiri kuita izvi. Kule ndiwe kuti ushamarare zvauri kuita nhasi vakomana vaya vakarwira nyika inonzi Zimbabwe iya. Asi nyika inonzi Zimbabwe iya ine vanhu vari kutambudzika nanhasi, vari kungonetseka, asi vakarwa marwiro avakaita aya. Vanhu vaya vaisafanira kutambudzika, nekuti masununguriro akaita Zimbabwe ayaya, dai kuti dzimwe nyika dzakafanana kuna naAmerica uku, izvozvizvi vanogara kwakanaka, vanopiwa mari dzemudyandigere dzinovakwanira. Hatingambofananidze nemawar veteran ari kuZimbabwe. Zvinhu zvinosereresa nyaya yandanzwa inorwadza, kuti muwar veteran achiri mupenyu haasi kukwaniswa kubatsirwa nehurumende yedu. Inozoda kubatsira ani? Alright, ngatimbosati hurumende, iro bate roZANU-PF riri kutadza nei kubatsira vanhu vakafanana neavava vane mikurumbira, vakarwira nyika iyaya kuti nhasi titi Zimbabwe vanhu ivavo, asi nhasi vari kutambudzika. Ndaserereseka nenyaya yanga ichitaurwa naBaba Lobo. Baba Lobo kwavari ikoko ndinoti makarwa kurwa kwakanaka baba. Hongu makarwira pamakaenda kuhondo, maito mayuth akangofanana nemayuth atinawo nhasi, asi kuti humbwende hwatinahwo ndo hwatisvitsa patiri nhasi. Baba Lobo, kurwa kwamakaita kunodadisa, ende zvinhu zvamakaita makarwira isusu tose, asi chaakundinetsa ndechekuti nhasi muri kutambudzika.
Baba tinoti zvichanaka, asi hopu yekuti zvichanaka isusu hatichina. Ndanzwa kusiririsika stereki nenyaya yenyu nenhoroondo yenyu ine kumwe kusirisa kwainoita, nekutoti maifamba nevamwe vanhu vakatofa. Kulendi nyaya ndikutaura iri serious, vanhu vanogona kuita havo iri simple yanga ichitaurwa nababa Loboi. Kudai hurumende yamira kuvanhu vakafanana nevava hazvisi kunakidza ende hazvina picture yakanaka, nokuti zuva nezuva vanogara vachitaura kuti mavovhetereni edu, vamwe vanhu vachitovatsvinyira kumupa bhasikoro wovhetereni, kumupa bhasikoro kuti chovha wovhetereni raakuma 65 something years omuti chovha bhasikoro. Simba rachachinaro here wakomana? Kune wovhetereni asisitorina rimwe gumbo, mumupewo bhasikoro here wakomana? Kune wovhetereni asina pekugara, momuvakira boysky, ndizvo here wakomana? Handisi movhetereni angu, asi zviri kundibata. Umwe kuita kuri kuitwa nehurumende ndekwekutuka, kusakoshesa mavovhetereni. Varume vanhu vaive dai muchivakoshesa. Dambudziko ratiri kuita isusu kunyanya mavovhetereni ngatitaiso, makatungamidza vanhu vasina kuona hondo, vanhu vasina kurwira nyika iyeye, vanhu vasina information chaiyo zvaiitika kuhondo. Murupabata, I think ndozvikuita kuti nyika iyaya ive zvairi nhasi, zvekusakoshesa mavovhetereni. Ndarwadziwa baba vanhu vachikurukura nyaya yekuhondo, zvaiitika kuhondo, baba Lobo achitaura. Baba Lobo, tinemi mukutambudzika kwose kwamunoita. Tinozouya kuna baba vamataura vaya vamuti vakapfurwa musana, havachagoni, vanotonetseka even pakumuka. Tinavo tinotenda kuti dai Mwari avaitira zvakanaka, ende dai zvaibvira baba avo vamboiswa nhamba dzavo kulendi, dai vaita follow up vambopiwa nhamba dzababa vakapfurwa musanawo, inini nditori nesomethingwo chandinozodawo kucontribute pavari kuti vakwanise kurarama, nekuti ndinosiririsika nelife yavakurarama. Asi uchinzwa history yavakabata kumashure uku, hurumende isingasimudzi musoro, zvinondirwadza zviri kuitika. Handina hangu kurwa hondo, asi baba wedu achitsanangura nyaya dzehondo dzaive dzakaoma. Saka kulendi, basa randada kukupa, kana uri chizvikwanisa, ndaikumbira kuti umbotsvaga nhamba dzababa ava, oro kwavanogara, oro utaure through Tapfumanei akupe even account chaiyo. Inini ndine something chandinoda kuvapa, handina hangu pakawanda, asi ndinozodawo something chekuti ndivakandirewo, nokuti zvinorwadza kuti munhu haachagoni kumuka asi akatirwira marwiro aya. Nekuti tichitaura history ichitaurwa chinzi hondo yakarohwa vekuputisa matengi muSalisbury ndo yakamisa hondo. Hazvina kumbozota mazuva makore akawanda kuti hondo ipere, nekuti varungu vakanga vatambudzika pakufambisa hondo, nokuti mafuta kwakanga kusisina because matenga akanga arohwa muSalisbury. Saka izvozvo hakuna munhu asingazvizive pahistory varume ivava. Saka ndinotenda hangu kwaMalobo, mationesa mativhura njere. Kune mavhetereni ari kutambudzika kunzoko, ngavabude pachena uchitaura chokwadi chavo. Chiri kunetsa ndechekuti mavhetereni pavanotambudzika havasi kubuda pachena, vari kuzvivharira muzvikona kwavari ikoko, vachishishidzirwa kunzi musataura ichi, musataura ichi. Ngavabude pachena, otherwise vanotowana rubatsiro rwakakura kubva muvanhu vane mwoyo, kunyanya isusu vechidiki, nekuti tiri kuzvinzwisisa marwadziro azvinoita kuti unorwira chinhu wachirwira hauna kubhenefita pachiri, ende iko zvinezvi kuri kubhenefita vamwe vanhu vasina kuchirwira. Saka kulendi basa rako kana uchizvikwanisa, utiudziro Tapfumanei auye pamhepo atiisire akaundi oro atiisire nhamba dzababavo, tipo chouviri. Kana iwewe wacho kutovhura platform yacho, utaure namheno kuti uchazvifambisa sei, oisa nhamba dzababa ivavo paplatform, ndigona hangu kuti gone kuvabatsira. Inini hangu ndagara ndatoti ndine something chandinodawo kuvapa vagone kurarama. Zvinhu zvinosiririsa. Ende touya kuvakadzi, vakadzi kana muine varume venyu maona kuti mava nematambudziko eupenyu hwese, ko makadii kungomuramba asati aita zvese izvi? Makuzomuramba nhasi maona kuti ane dambudziko risingaperi. Vanhu vakadzi mimi miswai, musoro yenyu haitore zvakanaka. Saka kulendi,
ndiyoyo nyaya. Ndarwadziwa komana, nyaya yekutsanangura baba Lobo inorwadza. Kandiperera hangu pari ipapa baba Coland. Zvizhinji zvinondisiririsa ini.